just like I said before, matured music to the matured people. Liquid Yonke. Yonke, why is here? This is a message song, why is here? Anyora. About a pen in the paper, jimba message. Sayana slot mtambe mitesi. Lot mtere, why is here? Mashoko. DJ Mwana Gonzo. Ndawe kuzororo ujangikirisa nemoro jeze malaitaura amatangu ziyakusarura ndawe kuzororo ujangikirisa nemoro audi kunterera dongo kana ndichikuchemera andina obandika mubembera inawani zvesendo kutengera yezo inokukurira dochacha unonirengera Sheza zanaitaura, amatangu ziyakusarura, ndawe kuzororo.